It's all right. Zvatanga izvo. Zvatangisa izvo. Saka mutana news ndambobvunza vaipe ndikati ndobva kuchitungwiza. Muna munoziva kuchitungwiza mukati hamuna munoziva ndikati munongochiasiva munoziva kuchitungwiza nekutendereka kwamaita Zimbabwe yese. Unoziva Germany kuchitungwiza kwekwe inzvimbo yanga isi. Nekwaseke. Inzvimbo yanga isi. Yanga isiko patakatora independence yanga isiko chinhu chinonzi chitungwiza changa chisiko. Zengeza Seke St. Mary's chitungwiza zvanga zvisiko zvaizvo ndada ngokutaurira history yemuZimbabwe changa chiriko St. Mary's yanga iriko Satas. St. Mary's yanga iripo chitungwiza yese yainzi Seke ainga iri rural area pa St. Mary's baba kwakune ningi kwaibikwa chibuku chanjiri serika uko. Yes. Kuri ma industry ka kuna na corn industry. Yes. Kainwa chibuku iko. Saka imini kuchitungwiza vanhu ve council vaisenzera council zvafana neWarren Park ndo vakatanga kupiwa dzimba ikoko nevanhu vaisenzera kwana River Brothers nana Olivine ndo vakatanga kupiwa maroja edu eMbare Ndo vakatanga kupiwa dzimba uko. Dzimba nemastand kuchitungwiza. Saka kwangu sina chitungwiza usade kujairira Mbare level iyoyo because nembiri yakazaya chitungwiza ndaitofuwa chitungwiza ndo yakatanga. Ndezi yangu pakunana haifiri dzine chichi but haifuwa shamari pa St. Mary's pane place and chiramba uyo ya pairohwa masesi chichiwa pachiramba uyo madhesi makatiri vana vadiki ambuya vangu inini avasi ambuya vangu ndamainini vangu mnin'ina wamai vangu kuna namainini vanonzi amai Barbara ndoko vaigara kuchiramba uyo vaitotengesa chibuku vaitobva nacho kuchitungwiza ikoko kuSt. Mary's vachiuya nacho pambare musika vachitengesa unonzi pamatapi apa because inini mutaura wangu amene andigara zvikonzi kumatapi pari kwakamira sei kumatapi ndinongobva kunzi matapi kwekwe vanhu vese vanogara matapi kwekwe hafani nonga vachigara ikoko mene ndikukutaurira matapi kwaigarwa nevanhu vaisenza muindustry vanhu vaibva kumamisha kwanana Mutoko kwanana Murehwa kwese misha dzese vachiuya kugara kumatapi kumahostel magaba nematapi mabackpacker pachiaustralia vaigara vari kana 88 no chiroom 1 chihombe ndototi maflats kune matapi matagarika kune mashawasha kune Mbare flats kwabva kwauya Nyerere flats amanyerere anga ari nanyo kwabva kwauya kulinka kengari pambari ndikuzvona kunobva kwauya kuningi kuma kwevakadzi matererini kwanguri kwavakadzi vakanenge vakafirwa nevarume andizvo kumatererini matererini akasiyana nemaflats mamwezi akarisiiwa matererini ndo angatoti beta kuna namatapi nenanyerere flats nachishawasha nekumagaba vangaonezi one stove raibatidzwa na6 o'clock urunzwa raibatidzwa na6 o'clock na9 o'clock robva radzimwa saka nausina kubika that time kama 1 akatanga waitofa nenzara waiziva saka isisana mudhara wedu pakauya maharare vachibva shavani because mudhara wangu akauya through South Africa vainambosenza kuwenera asenza kuSouth Africa abva kuwenera vazonosangana namomsi kushavani asenza kushabhani mai abva kushabhani mai naagara kumaflats abasitora chimoko chakabhoya obawazopiwa majubek ndo mafirst dzimba dzakunopiwa kana unekana mwana wani kana chii masystem angori kunoku manje any foreign social security what kukura kwemhuri yako kwaikura ndokuzopiwa kwazoita dzimba dzemunational kuti uko kumaBeatrice Cottage kune 4 rooms uku kumanazareta kune 3 rooms kwakati kuna naVito kune 4 rooms because kwaidiswa kune ma 3 rooms kuna naVito kune 4 rooms zvinongoenderana kuti waapply kupi because waitonzi ena luchako kuda wangopiwa maadresi
tsvaka kwangu lapha wasviona wongonotsvaga wobva ngondaiwana adresi wongodzokera kumunicipality wobva ngowataura kuti pakadaiwa pakadaiwo ndo pandikukuda zvazviri correct zvizva zviri correct but manje hey hakusina kupiwa uchienda uchinotsvaga unzi kuti hakuna shamwari dzimba dzichangopiwa vanhu mahara nemuramba hakusitorina dzimba aiwa mabhambe mabhambe haasi muramba tsvina unoziva chibhambi vana vadatotengesera vamwe vanhu aiwa chibhambi nyika yakanzi land for free usatonyore munhu kuti wada kutengeserwa stand pane vanofunga kuti vari kuita chigaika usako wakapanenge vachiti mazhetika isusu tisitoziva zheti kutsvaga mari zheti kutsvaga mari wakapa munhu mari aisi zheti kutsvaga mari ukunzwa munyero mabhambe anu anoda kutonyora vanhu achifunga kuti vakuita fast track situation that's why mai manje vari kuchema vari kuzhamba haungambotadza kuzhamba because situation yedu yekumbareka inini handina kana stand kana chindo kana padhendi pakapiwa hama yangu yakangopamidzirwawo time after independence mberi was the second house kupamidzirwa mbare kana vasikazviziye after imba muna baza rangu pacommunity center exactly ndatokanganwa doctor wacho but imba iri pacomlas ndo patakatora plan yedu ndo pakatorwa moms angu plan yedu iri h2 pacomlas pana baza rangu paipa yangotoswa nebhawa pane hospital mai manje pane hospital here pane hospital but moms angu vakatora chiplan kubva ipapo pamba iyoyo all right that was the first house kupamidzirwa mbare yedu yabvaita h2 taura izvani because gauro ranga riripo katetengesa musika mari yanga iripo akatiti nezvavo kana uchifunga kuti kwanyemberera ngavasarudze ngavatsvage history yes yembari tovataurira isusu ana madinox vanhu vazhinji vakatoyazotsvaga plani yedzimba pamba pedu zvitovaka sei aiwa wangazonomboziva kuti imba inovakwa sei imba inogona kutowedzereka momuzangu vachitengesa musika ndaitengesa musika nandiri last born saka a lot of people even my own brothers German this is very emotional my own brothers think that I was a mama's kid but I wasn't a mama's kid ndini last born what do you expect from a last born last born anofamba naamai handiti anofamba naamai kwese kuna amai ndoko anenge ari saka iwo kana wanga uri fourth born kana third born kana wakatadza kuti zvako zviite usandishore nini handiti ka unogona ngori mukoma wangu but hatiti kushorana pachibrother usandishore nini inini kuenda kwandakaenda foreign ka hazvidure kuti because nandiri mama's boy ndakaenda foreign because ndandakangwarisa tiruchi Farai Shambari like Farai Shambari was my mentor regardless what anybody want to say Farai Shambari was my mentor blazo wa Farai Shambari anonzi John Shambari aitamba nemukoma wangu anonzi Posi chafudzika isusu taitonopiwa nyama yechikwereti bucha kwaShambari pana asingazive bucha rekwaShambari inini ndindaitonoitora kuti nyama yacho futi because I was the last born saka wakatumwa unofanira kutoenda kwese waiziya tiketi rangu rekuti ndiuye kuCanada kuti ndiende kuCanada Farai Shambari ndakatondipa chiadresi akati enda pakati akatondipa $1 whatever mari yakandipa akatondipa mari etransport kubva kumagaba ndakatoenda tonas andipa adresi kuti enda pakati unoona ningi iye anokusotera tiketi because only munhu aitravhera muZimbabwe time yedu isu yechirasta ndiFarai saka kana vanhu vasikazvisiye izvozvo inini handina kukwira ndege zvichipopa ike ndakakwira ndege through Farai Shambari but munhu akaita kuti ndikwire ndege mufesi wangu anonzi Kevin MacGyver because pandakasangana nechibhodhi changu waona inasikagone chirungu ai changu chakabva chabva kuCanada chipepe chataura nechirungu ndaonabvunza Kevi kuti Kevi zvanzi chi wala 10 days later washona tadaro naKevi tadazopinda Alan Ranks ndaigara chi
kudhuze chi nemabhebhi mabhebhi agara kumaboreni Alan Ranks agara afondo saka Alan Ranks ndainyatsoziva kuti kusvika kufamba ikoko kunofamba sei apazonotora mabhebhi tataenda kuZimbabwe Hall Alan Ranks akaenda mabhebhi kuZimbabwe Hall tisikatombosungura kuti mabhebhi achiya kuZimbabwe Hall vese vanhu vaida kutonyenga bhebhi rangu amai vevana vangu 2 akafa focus vasikatombosiva kuti munhu adana nebhebhi ndini because wadi kutry sign language kairi universal rasta bhebhi rangu ndakasangana nayo pashow yaIgerman culture naEric Donaldson ndopandakasangana ndichitengesa matiketi naFirst legend ndopandakasangana nemufana anonzi Robert Joao anokutaurira kana handisi kunyebera German mufana Robert Joao anonzi Robert Z muridzi Red Fox weRed Fox ndopandakasanganirana ipapo tichitengesa matiketi eshow iyo yangaifanira kunge iri yaJabi naDennis Suso where's the king show yanga iri yaJabi naDennis Suso but vakashoitirwa nemari then they approached Leo Mugabe Leo Mugabe didn't have no money ava approach achi amai vake Sabina Mugabe the late Sabina Mugabe andika Sabina Mugabe the late Sabina Mugabe ka amai Sabina Mugabe ndo amai vani Robert Joao na Patrick Joao na Leo ndo amai vacho and vakakwanisa kusosa kuti tikwanise kuita show iyo waiziya zvabatana zvinhu zvese zvabatana show yabva yatoitwa tabva taita show kuNational Sports Stadium Eric Donaldson aiGerman culture ndopandakasangana naRobert Joao iye anokutaurirai akatobirwa Robert Joao akatobirwa matickets ake nemufesi wangu ainzi Jose muna First Street ende vanhu ndikutokutaurirai German ina nditaura zvinhu zvekunyeba I don't get that iye anofanira kutozviziva true story this is history in the making tauravo zvinofanira kudocumentwa zvinhu zvakaitika kuti vanhu vakazirana kuti Robert those days ndiye airekodha music yairira muAir Zimbabwe kupinda muAir Zimbabwe no mundege music yawaiteerera mundege munhu aiprograma ndiRobert kumberi kwekumberi but inasikatombosiva kuti ndiani kubata mnyana ndasangana basa naye ndege yaitongova mashina but through kuti nekukura kwatinoita ndakada kutaura German asi ndakatombontaura ndairekoda but semunhu aikwira Air Zimbabwe because mufesi wangu Lloyd akazofa zvake because aendesa madrugs for it kubata mnyana wacho akazofa zvake Lloyd aisenza neAir Zimbabwe zita iro rakazoklika kuti ndaingonzonzi Robert Joao programmed by Robert ndipandakazoti okay ndo the same munhu uyu kana mai manje anogona kutokutaurira kuti ndaisa music yaibuda munyika muAir Zimbabwe alright muAir Zimbabwe tikutaura zvekuma 1992 93 94 95 early dudeback vanhu vasikamboziva kuti ndege inokwirwa sei kana kutoenda kuairport waitofara waivhunduka uchipinda muairport ukapinda muairport German let me tell you something yes sir 100% vanhu vemaraini kwangu vakatanga kuenda kuairport through ini ngosvika paairport achingoona ndege ichisumuka akaona through ini mai manje mahwane enyu hamuchafa makaona ndege iri kusumuka sei because airport yakachinja international standards international ndege hobeona akati airport yakudhara yekuti vanhu aikwira pamusoro paipaika ndobva ndafamba zvangu madhibhini okuti ndipinda because nai ndekastep kakainzi number 27 nekuti kana ndakataura newe kasoka wainatsondipiwa kaitwa seiko kastep aka 27 number 27 vanhu vaindipiwa inini ivi ndikandamai mai ndakaenda paairport mapurisa security yese paairport vandotoziva kuti papindwa nemumwe munhu airport yese inochinja German maisake wandozoona kuti ko munhu ari kuperekedzwa akambonyenyoita sei ozomuzoti hai gudo rekumbari gudo rekumbari but mari andosiya paairport yakawanda kupfuura
unototambira nemumwe munhu pamwedzi ine hairi ari matipu chete ndikuda ngokutaurira mari andosiyira vanhu nekunakirwa kwandinge ndichingoita because haungatakure $500 ka uchienda unogadzira $10,000 azvibatsira unongopa $20 wazviona boys dzako dzisirawo mbishana inenge iri mita kwavari aiwa but ko ndeipiko nenyaya yekuti vane mari ndo vakuru mari ameno kava meno vanhu vanofungidzira uswera vachiona tv vari mutv uswera vachitsvuka vari mudzimba mazimba akawanda angorasika pakuti unozonzi ukasaka nemunhu unovunzonzi unoitei unoitei ndozvayakovanga foreign kunyanya inzwa germany wakabvunzwa unoitwa nezveteta zviripo toita zviripo magara vaziva shaka vana vemaminista vana vemaminista handisi kunyebera tagara navo vamwe vanogara ma1 room but kumba uko vanogara nabordel kana namantara dzimba dzinotyisa but kuno kuforeign we are all the same vanhu vanaudzika manje iyo sha kana wakunoko ka otomboisa zimbabwe ondomboisa pasaidi omboita zviriko zviripo usafunga kuti baba vako amai vako vachakubatsira kana wakwira ndege vanogona kupa mari but mari yako is nothing because isinenge tichisenza iwo kumirira kupiwa they're lazy some of them are lazy no I'm kunyebera some of them are just lazy hapana zvavanyatsoita chaizvo hapana umbofunga chako isusu let me tell you inini semunhu akakura munhamo I'm not a lazy guy ndozvitengera bhiya rangu ndozviendera kubasa ndichitambira handimirire kupiwa nababa mari haunotambopiwa mari zvekutoti wakabva watoti ndotonebasa ndosa vanhu vakawanda ndikoda nabasa ini otobaya kubasa kwangu vanotovhunduka but why ndisikataurire kubasa kwangu vanozondibudisisa basa iroro manje ndozvakatora mazimba anonoripota kuti munhu ona akatoti aenda kumariro kwaamai amai vakafa kuzimbabwe amai vakafa like 3 years ago vakafa about 15 years ago mazimba ane problem kuti tinosenza mazimba hadi kutaurwa chokwadi sometimes vanoda kunyeberwa aiwa panonyanyonetsa tinongobatana panofa munhu kakunoku sha ini ndakafirwa namai angu munhu wani akandipa kana sendi hapana munhu wani akandipa mari mufana anonzi TK Smith mufana wandinoimbisa wandinokurudzira ndiye akatozondipa panyaradzo akandipa 300 akapa mukoma wangu 300 yakaita 600 altogether handizika ndakafirwa nemufesi wangu Dadzadi handizika iye shama nematambudziko adadza Dadzadi akafa handizika vanhu vari kunakirwa nemavhidhiyo takati chibatsirechi mudhara wake handitika mari yakasvika up to about $380 something Canadian ka but kana wazoitumira mari iyo yakasukundira 250 waitumira because nengarowa chi neexchange rate inini handisi kuita chitsotsi mari yakasvika kudhara gava ndakamutumira mari gava vakapa baba wacho kunzwa I don't have to prove to anybody kuti ini nditone mariwo yangu ndozvandotaura kuti zvekuti kana usikade kusapota Mad Minox kana ari mutsaona iwo wakapinda tsaona unofunga ndichakusapota handitika musateerere vanhu sapota mazimba kana muri kunze kwenyika kana pakanzi paita GoFund ivi kana une dhora isadhora iroro rotochinja chimwe chinhu pane chitsotsi chiri kuitwa hapana chitsotsi chinoitika paGoFund iwe paunofa tichatongopinda bhizi uchida usingadi ende pandinofa munotondikwidza ndege nchienda kuZimbabwe anyways kwase handikwanise kuzvitaura ka munotondikwidza ndege mazimba yese motoita GoFund yokuti Mad Minox handina insurance wese ari kutaura kuti insurance ndezvake wala mainsurance aya anobhenefita mukadzi
insurance yese ka iri kubenefita mukadzi handina mukadzi saka hapana tiri mbo ndina mati mino spy pa heavy legend mabebi muaustralia tinaro bachura senior bachura senior